Kuti inini ndakarohwa 88 23 March. Mungu akazofa musi wa 15 akazofa musi wa 15 July, akazoradzwa musi wa 17 July. Saka ndabva zvanzi mudziyo iri kufanira kugurika ende munogadzirira kumba taita kumba tatinogadzirira tabva taburitsa midziyo iyi. Saka taburitsa mudziyo panze, pakasumudzwa mumbezera baba vakapiwa, mumbezera amai vakapiwa, vazukuru vakanhonga, uyo akanhonga juzi yakanzaizvo. Saka ndobva pauya mubvana wababa, tini nanzira kuita mhuri nababa vane mhuri neumwe muzimai, ine mudzimai wachandira mubasa vanhumadoziya. Saka ndokunzi zvitumba izvi hazvichagoyerwa, tarangira kudaiso zvitumba zvababa wacho zvikanzi hazvigoyerwi. Pakutodiwa mumba akaine mhosva yakana irindizongozvachanda kuizwa kuti mhosva iyi ndokubva zvanzi chidzorera ichi zvinizvimba mumbezi rakarapiwa mai rabharadzoreva, rakarapiwa baba rabharadzoreva, vazukuru vaine bharadzoreva, tatadzorera mumba. Vanhu ndobva vafamba vadzoka. Ini ndakabudawo mumba kuti ndinonzwa kuti kudzoka kwakaita kwanzi kudii, ndokunzi kwatafambawo kwanzisho uya uzi mudzimu endi kana mukabvisa mombe yaari kuda kuti mudziya igwewe pasinai mombe yacho munenge muchipani. Imi mamufanira kubvisa mombe. Muprofita akati munofanira kureurura imi mesana baba, kana mareurura moze munditora, kana manditora inini ndini ndichaziva zvandichaita kuti mhepo indibvise kana kuti muzogova zvikarakamziyo. Kwadoka kasepa mudziyo tadzorera ndokubva manheru tapedza kudya sadza, ndinomba mamwe pedu rabata kuti mudzimu yobata kuti zvakwana iwe nyaya ini ndiri muningi nawe madzimai umurume wamadzimai zvavari kutaura ndinokutsanangudza zvangu, ndinokwanisa kuti nditsanangudza, asi isusu namai vakaita makoti 4 vakanzi hatina chatinotaura this paper mapepa aya vakakwira nditi inini ndobva ndati handizive inoziva navakurukumba. Saka kumba ndakanzi ndadare ndonopa vakuru vaexplain uye nepepa iyi ivo vanaro ravo ndinaro. Takaenda koti number 8 teerera unzwe ndati amai vari kuti amai guru vako vari kuti shamwari tatora nguva uya tigowe mbacha chichi kutasa kuti mbacha dzigoviwe pindura mubvunzo pamusoro echanga zvavari kutaura ivo isusu takavadetsa kuti zvai tichikurukura zvanga zvadai sekumadare kuti adzorwa pavo tikurukure kuti tikagoye zvimbacha vakati nyaya yangu inokuda kumatare chete, saka tikungovatera zvavari kuda. Waita zvakanaka. Unogara kupi? Ndinogara paNyakunda. Wauya kukupedzisira mapepa akabatwa aya haana judgment, ari kuti mese bhoti pachisiene wamunoda tianopedza nyaya idzi. Asi nyaya iri yakamese izvi amai ava vane petakeza varorana nemufi asi havana mwana musha imomo. Saka mufi agara nevana vake avo kagara kwa vanga ukaenda namaimenetezeka zvamakataurira. Saka vana avo vavari kumusha kwaamai wavo kwamureko. Saka nasuro baba vafu vana ndibvo wauya pamutare yakoitizvo ndibvo wauya. Saka nasuro wauya manje amai avo kwazvibiro chiti ndakanzi bva panabva ugare panati uringomaona chii tetofiyeza vana mwana nababa asi pakasvika baba pakasvika pasina mukadzi pa35 years
Saka kwasika zvakasenza kuti vanodzidziwa mutatu ipapa yakasonongoma wavo vanenge vauti room the house. Saka mukomana uyo manje auyo yakuti munofanira kuti mubvapo ndokuti mwana munomusha. Saka ndonye yakaenda kukoti manje ndeyabvadziwa zvika ndino chidzoka ndese kundotsvaga wavo chero mama apedza nyaya iyi toyapanyaya yezvitumwa zvitupa zvaburitswa zvatanga kugoyera mwanasikana akabatwa nemudzimu ndopatanangira mbatya dzakawaidzwa zvikanzi mudzimufi mbatya dzadzigoyera mbatya dzasungwa madzidorwa pai munhu. Saka pekuti panongohwani yakasiyiwa nomufi yama yavo ndiri kuti ndaitore bhatango taura zvinotaura ndikupa endai kwatuti mugadzanyeri kwatuti muina kizvinopatusa ndikati panhau yakaitika mushure mekushaikwa kwaita baba inenge atisibasa takasvika zvaiga baba musi wa 17 chiviga baba pakazoti takati musi watakaiga baba ndo musi watakatanga kuda kugova dzimu wabuda nowawasisi wari pakati pangu neava sisi vacho ndwari avapo vari ndiani ndio sisi vakuru ya ndakaikudze zvese zvamuchitaura zvakanaka hazvina zvamukuziva. Hakuna mudzimu unobuda kana munhu akotsira pambasha dzake nguva iyoyo. Hakuna zvakadaro. Hakuna mudzimu unorozha zvitunhu achiri mumba. Hakuna zvakadaro. Panda kana mbasha dzisati dzaparadzwa pamba panenge pakasviba wozi vanhu vanenge vachiri kuchema. Hakuna zvakadaro. Mira ndikuudze. Ndakutokudza zvinoreva mutemo. Unzwa zvanotaura. Hakuna mudzimu unochema chitunhu achiri mumba. Mudzimu kana uri mudzimu wechokwadi unochema munhu achirwara wotaura kuti handei kugata kwakati kuti munhu arakuwaitise apore. Zvoda kuudza. 2. Hakuna mudzimu unobata mbasha dziri pachivanze pamwe panenge pachikasviba. Vanzwa? Ndoda kukudzidzisai ndozodzoka panyaya. Right. Une makore mangani? 38. Amai ukuona kuroorwa kwawo here? Hauvazive. Baba wako wakakuchengeta here pakuberekwa kwako? Mira yapindoi. Vakakuchengeta here? Mira yapindoi. Hauzviziva havana kuti anzi nababa wako havana kuchengeta. Iwe wakaroorwa uri musikana ukagara nomurume wako? Une chi? 22 years. Apa une makore mangani? 55, 56. 58. Unogutsikana here kuti vakadzi vomukoma wako? Unogutsikana kuti yanga iri mhuri yako? Unogutsikana kuti stand vakatsvaga nomukoma wako wagara pamba ipapo? Pamusoro ichekamira zvese zvekutaurika izvi zvauya panyaya takagara zvakanaka. Takagara zvakanaka nyaya iyi chete ndeyo chimira chinyararaika. Hakuna iwe uda kutaura kuti kudini? Inini ndinda ndakura pavana vese pane zvakaitika pana mai nababa. Inini ndozviziva. Baba vangu namai vangu vakakonana ivo. Isu tikasimuka tikaenda 1986 ndopatakabva. Ndandine 7 years tichienda tapiwa stand nasekuru baba wababa kunzi amai tai handienda kupa stand yako pauchagara nevana baba vari kubasa kumaundi Darwin. Tikaenda tikanoroverwa huko na baba nasekuru. Inini ndiripo ndikabatiswa huko na sekuru huko ikaroverwa. Taura nyaya patikutaura panyaya. Saka zvandiri kunzwa zvekuti stand yakatagwa namai nababa ndo pandiri kuda kubatsira kuti stand ndeya baba namai wedu takatopavaka tika kitchen yanga iripo. Mira ndizvo zvere pakavakwa ndobva mhuri yatakurwa atezvara sezokoma vasauye saka vasauye ndovaenda vagara mukoma ndo vakazosara vachitora zvichibva vaenda pane stage iyo. Right. Ukaenda kuchikoro kai? Ndakaenda. Spouse yababa wako ndiani?
Mutedzero wababa wako ndiani? Mutedzero wababa? Kana nhaka yababa wako ino? Mukadzi. Mukadzi wababa wako ndiani? Mai vangu inini. Ndati mukadzi wababa wako ndiani? Ndi mai vangu. Ndi mai vako? Baba wako wakafa wachigara nani? Na mai vangu. Havasi amai vako here? Ndi mai vangu. Chiri kunetsa chii? Handizivi pavari. Takataya kubatsirwa. Ndosaka ndoda kukuudzai. Mombe hamuna chamunokwanisa kutora? Isusu hatina kwati tipei. Ndosaka kukuudzai manje. Tapota aya dai mambo ndikumbira kuti taurewo kuti tikwanise kuzoyanana zvakanaka. Taura. Mai hatina kwati tipei mombe. Isusu. Mudzimu uchibuda handiti semumusha vanhu vese nana baba ivavo nevamwe vasipo majenandoro vakazvinzwawo nevechechi yavanamata baba vakazvidiniwo vakazvinzwa vamwe vakatsigira vachiti sanangudzo panda ukona nevereka nekutaura ndaona zvakawanda ndoda kukuudza zvimwe zvangu usingatoziva nyaya yokutaura yemudzimu wanzoda kukuudza nhasi hakuna mudzimu unochema chitunha chiri mumba wandoda kukuudza mudzimu wahandigamuchiri tanga wateerera izvozvo hakuna mudzimu unochema chitunha chiri mumba hakuna mudzimu unochema mbata dziri pachivanhu wandozvada kuti mudzimu wewo mararabishi ndiri kuzvinzwa asi tatoda kuti titsanangure maitikire ekuzoti tipei mombe atinoda kuedza kutaura zvese zvamutaura ndiri kuzvinzwa toda kuedza kuti tibudionesane panyaya yekuti takavati tipei mombe saka ndiri kuedza kutsanangura izvi zvamataura ndazvidini ndazvinzwa asi tapedza kutaura mhara racho mafambiro azvakazoita kuti zvizonzi pari kudiwa mombe handiti isusu mudzimu wabuda hembe dzakugoyiwa handiti wakabuda ndobva wagara ndobva wataura kuti uyu munhu afa uyu ndine mhosva naye ndini sekuru baba vababa murume uyu ndakamusiyira zvinhu zvangu ndairapa zvandairapa ndakamuti mwanangu pandichafa uchasara here uchigona kuchengeta zvinhu zvangu handiti mwana uyu akati ndinozvikwanisa asi akazozvichinja akaenda kunonamata akarasa zvinhu zvangu akanditsipika nanhasi kuti ndisabude ari mupenyu ainditsipika saka ndabuda nhasi nekuti iye afa saka hapu dzigovivi nhumbi idzi mombe isina kumira pamombe hono vanhu vakabvunza kuti toidii mombe zvikanzi isai apa muone zvainoitwa pandakagara inini ndinotaura ndega muchazongoona zvaichaitwa zvokuti hapana kazoida urayiwa here ida kutengeswa here ichadzoka mudanga here ichaita sei zvapera izvozvo vanhu vakabva handiti vanhu vakati ngatisiyei tobva tasiye mangwanani takamuka mai ndo akatoti ngatimboende fambai kumwe handiti hatina kuramba semuri vanhu vakaronga tichibva tabuda tichibva taenda kumuprofita izvi zvataurwa kaizvi ngatiendei kumaprofita takaenda tese namai vangu varipo munin'ina wenyu handitidhimira handizve munin'ina wavo takati naye tichibva taenda pamuprofita watakasvikira hatina kutaura chinhu akangoti ndiri kuona mine misodzi pamatama asi chakonzera izvi pane ubatwa ushereketwa huri mukati memusha ende pane munhu wamakamirira nhasi kuti nhasi afa wamuri kuchema naye saka ani nyaya iripo ndeyekuti munhu uyu ane mhosva yaainayo atori neushereketwa hwake 1 2 ane kubata kwasekuru baba vake asi muchaita mumwe munhu mukati memusha achaita semunhu ari kupenga asi achikuudzai gwara remusha menyu ndo vanhu patakabva tati zveshuwa munhu uyu akaita nezuro zvikati asi anenge achiita seari kupenga nekuti kutotaura kwazvaita mwana uyu aitoita kunge anotopenga nekuti tese hatina kutozvinzwisisa tichiti munhu anopenga saka iye akabva atsanangurwa futi sazvipi saizvozvo kuti munhu iye achaita kunge anopenga asi achikuudzai gwara chairo munozofanirwa kuriteedzera gwara iri kana zvazobuda vanhu ndovakati ndo hatisimudza nhasi zvikanzi ndiye akusimudzai saka imazvishora pake tikati hatina kushora asi tati regai titange tambodiniwo tafamba zvikanzi ndo nyaya iripo ende muchazotoripa zvakawanda nekuti kune mhosva dzakadini dzakawanda uyu munhu kana ati mombe imwe chete kuchitori kuseni imimi dei maita zvipi dei maita izvozvo kana kuti ndidaidzei imini kana muchida nezvangu ndinogona kuuyawo ipapo tobatsirana handiti tikati zvakadini hazvo zvakanaka tichibva handisati tobva tabva pamba ndoda kuti ndikana uchitaura neni zvinhu zvese ndinobata kumberi ndoziva ndega ndotaura zvine basa kusati ndiwanzire zvekutaura wapedza here zvino basa ndanga ndisina kupedza ndandoda kuti ndoda zvine basa tazobva ipapo handiti vanhu ndopakazobva decision yekuti imi isusu zvadzine muprofiti ndizvo zvamakaudzwa neuyu
handiti dei maita izvozvo nekuti neniwe hembe dzofanirwa kugoyiwa padirwa pamwaiwa mvura. Uyu wakanga abudirwa yakati dzinofanirwa kutanga dzamwaiwa mvura uyezve mombe yadini yaiswa apa ndaita zvandiri kuda uye akataurawo futi. Mina ndibvunze ndepapi patikambogowa Dzomufi tisina kumwaya mvura tisina kuenda kuchera zvemushonga? Pamwe havaiti itika ndakaroorwa hazvitomboitwi dzinongobatwa dzotokuyiwa. Ndagara ndozviitika vangu vasingaiti ndizvozvo. Isusu tiri kuti zvomudzimu zvawaitaura tazvinzwa kuzhamura. Wanzwa here? Saka isusu totendera kuti munhu toda kuchinjisana kure pamusoro echangamiro takutsanangura vataurwa nevanhu atosiidzira musha iwoyu musha wapedza vanhu ushandisa zita rangu uchiuraya. Ari kuuraya ndoupi? Saka zvinovava here zvinhu zvacho kuuraya? Ndati zvinovava here apo? Aiwa, ndati saka zvinaniko zvinhu zvekupedza vanhu? Ndozvaniko? Ndezvehama yedu. Saka urega here kuwamba chatsovama yako nokuda kwokuti pano zvinhu iye mumamachemoma pasoro pamusoro ndononyanya chidi hangu saka ndimona chidi kumbira pamusoro ichangapi ndiri kutaurika vakaita urombo itadhune mumamachi imondo makamanzi ndomuno zvinhu saka makamanzi kukuliswa mombe imomo isusu tangataura kutokulisa yedu mombe kuti zvaitika pamushambe zvakaipatura kuti tisunungure nhumbi dzigove izvo mombe haisi kutoonekwa saka zikuraita kuti mombe ngaibude umu ya kuva baba uri babasi isaka wakatengesa udambe hwake nokuda kwenyimba wakundika ubaba iwe wakundika ubaba ende chadawo kutaura ndechekuti isusu tinobhilivha neculture but culture ikaenda ndisu makastodian madzimambo tinochengeta tsika dzedu dzomagariro evanhu vatema but tichitaura nyaya yetsika dzedu zvamuri kutaura zvisukatira ashandi chatoamira akatikudzai kusara pechiwombera torangokudzai act yemutemo zvainoreva nezvi rudzi rwedu rwechitema hakuna mudzimu unobata chitunha chiri mumba kuromba. Mudzimu ukabata mbacha dziri pachivanze kuromba ndozvomushonga hazvisi straight. Mirayo ambotaura but rega ndipanga patora nguva yakareba sei patora nguva kana chitunha chikabuda tikanoviga mbacha dzikanga dziri mumba tinge taviga here ndikubvunza iwe tese tapedzaka saka pamba namandi pamba ipo pakasviba ndotaura panhau yekuti zvoni inini ndakauya asi kutaura amai kuti takauya vaipamba aiwa isusu amai ndo vakatidzika vababa vedu vachiri vapenyu uya pamba pamukugara ndopenyu kunyika kwamuri kugara ndokwamutumba munogara papenyu svika Jesu achiuya mambo venyu tichavaudza hakuna anokwanisa kubvisai pamba pandiri panapa inonzi spouse yangu vakadzi vangu kana ndikati vakadzi 10 vakadzi vangu mwana kuti adye zvinhu zvangu anodya kuru vana anodya kuru vadzimai vangu ndozvoreva mutemo uga mazvinzwa zvitumba ndezvawava varume isu tichakupai mwedzi wokugwa zvitumba kana pasina action tinongoti totuma vanhu kubvisai zvitumba endisai kwazvinofana kuenda pamusoro echangamiro iye akati zvinhu zvacho ndo zvake saka tiri kurega kugoma tandikadaitaaaaa uye akati zvese ndozvake iyeyo akati zvese chimbomira mukutaura neni iwe kana munhu ukachenjera toda kukudzidzisa iwe kana ukachenjera ipa zvakesari kunani kuna kesari saka pamusoro echangamiro zvese saka ndakupa kwete asirizvo zvese ndakupa notendo zvake aiwa kana iwe dzakambobuda sei iwe teerera kunzewe iwe ati mudzimu wao ndowakati mbata dzako enda unogova pamusoro echangamiro akati ndo zvake zvese aiwa iwe pamusoro echangamiro pamusoro echangamiro inini ndiri kuwana
panzina mai isusu vana takazouya baba vauya ini nandikuujana napo kuti baba kuti isusu takazouya chakaitika kuti tisagove pasha nezvonezvi taida kuguva mbasha dzedza nditi amai avo vakati zvese ndezvavo aiwa naiwe zvakataurika zvakadai tandidzwa ndiwe baba kai guva mbasha dzomwana wako wazvinzwa here guva mbasha dzomwana wako tora mbasha dzomwana wako uitese gove zvisina kukundikana ndoguva mbasha muda kupindira pane nyaya iyi here guva mbasha pano nyaya here guva mbasha ndikutaura nyaya yeguva mbasha ndati iwe ndoguva mbasha dzomwana wani wako iwe mira kurotomoka kana kumuka zviurayeka mukadzi yedu endoguva mbasha dzomwana wako iwe imi bvai pambasha dzovanidzi chako zvinhu zviri pamba ipapo sipausinochengeta zvinhu zvako mbasha asi dzako vape mbasha dzawa no mudzimu hatina basa nawo regai ndikuudzei varume mirai ndokuudzai bhaibheri ukariverenga rinotiedzai mwese pakereke haisi yese mweya inobva kunani kuna mwari kumwe kurotomoka usasenziswe nezvikwambo iwe wazwa wasi mwana mudikwe usasenziswe nezvikwambo iwe kemura kusimudza muda kuti aiwada kutaura uyo inini ndiri mwana wozishuwa ndoda kutaura nauye kuti yembe ushuwa wembe tingatigachire zvedu asi muri kunzi muyembe imomoka pane zvinhu zvosuka ndo mune zvinhu zviri kunetsa isusu vana saka samira ndaubvudza muyembe ndomune zvinhu zviri kunetsa saka hembe idzi hamusina kuti gova here yembe dzodzidza togodzida kana musameda tisikudzida shefu teerera unze zvandakutaura rega ndikuudza amai yangu poindi yako yakanaka muyembe nomunozvi munhu anga ari muroyero chibomira pamunofamba ane dzibaboni anga ari muroyero alright chibomira toda kutaura alright zvisinei regai tipedze nyaya regai tipedze nyaya takadai regai tipedze nyaya aiwa imbonyarara iwe nazeti 10 uyainombacha musi wa 24 epano ndokuti isusu tione kugarisana namai mira ndikutaurire mirai ndoda kupai nguva musi wa 24 ndimu watotanga nemi kuseni ndikupei nguva chako chinokutadza kuyachi mari unokwira mari kusvika pano unokwira mari kusvika pano right chiteerera unze zvandokutaura unodzokera 40 yacho ndokupa pamusoro chamani changamire pamusoro ambumire ikawo isusu amai pandadautaura kwenguva
isu kubva pataigara pamba taidzingwa namai ivavo havana mbogara vagara nesu handitika saka ezvino baba vashaya kudai vari kungotidzinga saka isusu inini zvangu ndiri mambo ndini mwana wacho mukomana ndiripo handichatsiki pamba pavo purazi vabvunzei kuti izvoni pavari kuti vari kutishungurudza pamusha pangu ndiani akasvikako kubva musi watakabva pamusha family yedu yese ndokwakabvundu kubva musi watakabva musi wa20 kusvika pane here akambowanetsa ndosaka aitaura kuti ngomwa ngaibve uyu achitenda kupisa kicheni achazvara vangu iwe shamani ndotaura nemunhu webaba vese zvavari kutaura zvishenda pandii azvinzwa mbacha ngadziri musi wa24 pa pampada tosangana musi wa24 iwe wati mari yebhasi ndokutsvakira ndoidaikumbira kuti ndiende navo because handitorina pekutangira kuti ndibve ikoko ndiwekwe kana muchichida kundipa nekuti ndichatadza kuchubva kwacho kudzokera rinda ndiri kutoda kudzokera mangwana mangwana ndakasiya mwana wechikoro kubva mwari akuenda kwamutare imari $7 tobva ipapo kuenda kwandinozogara kuosborn ten koda $4 no problem ngandikutaure zvirinyore apo uri kuenda kupuka pano ndikabva pano ndiri kuenda kumba kwanje ndokupi kumadziva madziva pano nyarifunda right hafu 4 5 o'clock ndiri kupinda muharare wazvinzwa ndati hafu 4 5 o'clock ndipinda muharare unopiwa nhamba dzangu novakomana unondifonera unofanira kunge hafu 4 apa 10 of enyarikunda ndikutaura zvirinyore ndokutaura nemota dzangu ndokusiya muharare zviri nyore hazvo but handina kana mbowacha kana hembe ndakauya mazangu handiwa ndinaenda mangwana aiwa dzangu manje dzekuenda ndozvinomusadaro vanhu musadaro vanhu tese tiri vanhu musadaro handiti vanhu musadaro tese tiri vanhu saka enda unowacha ndakuerudziranei but ndiri kutaura point yangu ngapambere nembe dzakasviba mungati zvinogona vanhu tese tiri vanhu saka vanhu tikanga kubatirirana gunyarani halo ndichiri mudare ngoti taipo orit pamusoro imamo yemapropotanesi inini ndakamira panapa ndianzvadzira maya ndinoona dambudziko rakaitika guru pavakwasha vangu nemukurungai wangu vana vakatungamira zvakanyanyisa kuri kunzi mudzimu vakataura vanhu 3 vakafunda 1 night vachiti ndinengi izvo zvazoti kachamano kuti mudzimu haungabude ukataura vanhu 3 kusvikira yenya kufanga asi atotodorwa nedhaga akabuda musi iwoyo usiku iwoyo ndopatakati vana vatadza approach yekuya kogara namai sevana vaibva havana kuda kupotera kuti mane zvaitika izvi inini ndirokumbira kudai ndayakuvaka basai vana havaizoti kapfuma yababa vavo tisina basa nayo isusu mina ndikuda kubvunza wanzwa zvandataura ini ndiri straight wanzwa because ndo izvozvi ndizvo zvandinosangana nazvo kurara wanzwa zvandataura ndakuti mudzimu wese wandigamuchiri chokutanga sendidaro ndiri kuudza vanhu apa unogona kuchena musoro usina chaunoziva hakuna mudzimu unochema chuna chiri mumba hakuna mudzimu unochema munhu mbata dzisati dzagumi hakuna zvakadaro mudzimu unochema munhu achirwara utsvagoti ngarakusisei saka ndiri kuti vanhu vese apa kukura havana chavanoziva saka ndiri kuti ini ndosangana musi wa24 vichiri pamanda achibvunza kuti mbatya dziruku dzakatakurwa naadzimai vacho here kana kuti vakwasha vangu vachakatakura nhumbi dzehama yavo tichiya kunoonekwa kugoyo pati handiti dzati dzinozvida kuoneka patinozvizunza panapa kuti dzinozvinhu here pamusoro changamire mashiripita zvokashi mashiripiti anenge achiitika hauye kuna misarakoso zvezvokamba ipapo ndapedza kutaura nemi changamire ndachida kupindura ose ndachida kupindura ose changamire pamusoro ndachida kupindura seku nekuti kazopindura tega zvodzikuwashungurudzani
changamire ndatinapindura sekuru ndikazopindura nawo ndikazopindura tatega zvinofanira kuti tinozoziva inini pfuma yababa hatina kana musulumani varikuite kechengetokana sekuru zviri kunzi nasekuru ava isusu tiri kuda kudya pfuma yababa kana kuuya kogara pamba ii ndakatororwa ndine mushahandina musivo kuti ndiri kuda pfuma yababa ini hatomboiri nhasi nekuti vafa nekuti chavo chaicho chandakatua saka vasati tiri kuda pfuma yababa Bonyara amutudze zvokuita. Vazvinzwa? Amutudze zvokuita. Vazvinzwa? Amusatudze zvokuita iwe. Shut up. Ini ndiri kutoa. Ndatinyarara iwe. Amutudze zvokuita. Ndikazopindura ndatinyarara. Ndakashandisa mari yangu 256 tienda kukochi. Tati tosakana musi wa 24. 1, 2, 3, 4 kudai panzi notaura no. Inda pakata patitawo. Ausina ambiri. Mataura zvese azvina upenyu. Unozviziva here zvandikutaura chokwadi kuti kana munhu asina kubva mbatya dzake akota amusati maviga nemusati maviga unofanira kuziva vaviga vazive culture. Hakuna mudzimu unochema chisuna chinyuma. Pano nyaya apa paita nyaya mbiri dzokuti vanhu vanodokuka zvinzoka vanhu vari kweshera runo zvinhu zvakasiona baba kana chii kana midziyo kana imotokari kana imotobe kana chii zvino zvese zvematambudziko. Nyaya chakaipa hatitsividze chakaipa nochakaipa toita nochakanaka. Uzvizwisisa? Unofunga kuti unogara rini kusvika kusina kuwa mbatya dzemwana wako? Manje waona mwana wako wakuti mwana wako haana direction. Isu hatirege kutonga nokuti munhu haana direction. Zvikangofanira kuti unganitaura kuti iwe zvinhu tati ngadziuye bata musi 1 24 pana tione tidzizvunze zvinhu. Vaprofita tinovatsvaka, vanoshandira tinovatsvaka tizvione. Noti tiri kuitika nditika autaura kuti azvigova nditika kuti iye mufashina airamba hembe dzevamwe futi ndisakada chochi ndisaka vari kuramba rega ndikutaurire kana airamba hembe dzevamwe ndatitosakana musi 1 wazvinzwa chete iwe kana iwe wakaberekwa naMwari nomudzimu yako usina chaukabata hakuna chinouya kwauri. Kana chombo chomuvenga achirambidza kutumira kana kugadzira zvitoma zviriko nyanga dziriko asiwo kana uchivimba zvinodarika. Wazva zvakutaura chakaita kuti uchene musoro uchirarama panyika nguva yaMwari isati yasvika. Munhu anobata zvakaipa anoenda nezvinhu zvake. Ende rega ndikutaurire mutemo wemunyika urimo munyika kupfuura ndandikabata ndadzorowa. Hakuna munhu anotonga zvinhu zvababa kutonga. Inini motikari iri panzi haisi mwana wangu ndeye vakadzi vangu. Garai matozviziva. Inonzi spouse yangu kwandiri vakadzi vangu. Wadziva zvakutora. Mwana wangu anodya zvinhu zvangu nokuwirana naamai vake. Amai havaitwe rafu. Nyange vasiri amai vake. Hatigadzire magaraji. Vana vako vanotaura zvinhu zvisingagoni kutaura. Zvazvinzwa. Ende munhu kana akatokurira Samuel akauya zvakanaka akatyoka kuna amai vanomupa pogaragara kana kuya kuna asekuru wacho mwana wenyawe muzukuru wenyu madi kuti agarowo pake munotaura zvakanaka but muri kutsvaga tokawanda so amugadzire ukamana vana vako havasikuziva zvavari kuita. Saka namusi wa 24 vanhu vaenda kupanzira vaenda kumira ndovhara nawe ndeipi ndapedza newe. Saka namusi wa 24 sununguka kutaura nini.